ndichatopedzera ndatotenga imwe bhozi iri kunetsa ndisizvatichiichiriuchitorinari mutotenga imwe because inenge irikutokunetsai asi iwono zvati ndakasara ndikatsamwa zvisingaiti ipa patwiks dzose dzaungawo sipo idzi wakaenda kumusha ndandisiri kuona chaji yangundaichitochajisa kwabhigiukoaaaisa pasi petaurorekugezapo kudhara mumbomo iwe sadza raibva here mumbomo ndoaa zvinosadza zvinopinda pakutauraitinzi hamusi kugeza ndichitoreva kuti hamusi kugeza ndogeza ndokuno ndogeza ndaishandisa rimwe tauro chete tauro ripiyoro hamusi kutombogeza bivini nesipa yamakatosiya madhezi aenda kuvhura ndakasenda kuvhurira madhezi aya ichingorimwe imomo mumbomo yelax iyeye nezita racho rakangodzina lax haisati kana ratombopera izvi chingoripo ipapa iwo usatazotauzi kuti kambani elax yaogadzira maoriginal sop zvasiyanana najedrenasoka zvauti ukambogeza zvadzimazvadodzima zita iyo lax uno uchingogeza uchingogeza yakangoramba yakadaiasadza ndonazvisadza ndonasadza unoramba uchingondibvunzabvunza zvinoitaaa ndisadza kiye ichatengera zipi uyu itsva.